15 August azvida kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndine nyaya iri kubvira iko zvinezvi kutaura kwandiri kutoita iko zvinezvi vanhu vari kusheka vari kuita kushifa. So gara wa like this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane wobva waisa kana unawo just in case vanhu vaya vakazokuona uchinzi uri kuteerera news dziri kubuda paKuliend, they will be like okay, saka akuda kuita sei, akazodzoka izvozvo what's next. So ada kuita mutengese. Nyaya yandiri kuuya nayo panapa nhasi iri kuvhundutsa vanhu vakawanda. Vanhu vakawanda vashamisika. It's a shock kunzwa nyaya iri kubuda panapa ndiri kusangana nayo nhasi iri kutendera iri kunzi Tanzania destroyed intelligent operatives in Emmerson Mnangagwa's administration have revealed that Tanzanian Suluhu Samia was bribed with 500,000 to endorse Mnangagwa and congratulate him despite the SADC Siom report which condemned the 2023 elections. Haukangonzwa ngoti pakata Dakota zoti paita mutengezi akomanaka. So all along pesa pa vanhu vashaya kunyazonzwisisa kuti saka chichakanyazonyazoitika neSADC. Saka vanhu ava is because of money. 500,000 iri kunzi yakaendeswa kuna president weTanzania. According to this international cable network ndo vari kutanga kutobudisa nyaya iyoyo on X. Guys, andidi kunyeberai ende zvakaitika zvese makazviona pakatanga kuzongobudikira mapresident mamwe vanhu vakutanga kuti congratulations, meaning mapresidents ivavo ndo vanga vatosumuka kuti zvazvatodai so iko zvinezvi takutongomira naye. So if chinonzi SADC mahead of states mapresident iwayo ndo SADC yacho, like ipapa pamusangano dzavo dzavada kuita ipapo chuda kutonzi chiuye ipapo mapresident iwayo. Saka uchaona kuti something but regeza timboona pari kuenderera mberi pari kunzi the operatives said the hush money was delivered to Suluhu by serial criminal Ngotinyo Chivayo who recorded himself on tapes stating that he had captured Mnangagwa and the entire Zimbabwean government system. Chivayo is now immune to prosecution in Zimbabwe, meaning that's why Chivayo asiri kusungika because madeals akawanda akapinzwa. Imagine kuti wana watumwa nzichena nediri rakadai so bribe kwakadai so uchasungika sei watoona starter vanhu vakawanda vari kushaya kuti so that's why pepe pakanzi this young man kudireze kichichichi pepe pakanzi paputika dhiri ada kubatwa kwakazobatwa vamwe vacho vanganzi vaputitsa vabuditsa ma audios ayaya. Ndo nyaya hombe yese ngere papapo pesa panhu kuswera kunetseka kana kutemeseka musoro kuti saka wachivayo wacho vasingabatike. Ndo nyaya paziri kubuduka kuzoti ndakachibata kuti chinhu ichi aiziva ake paanga akatsika kuti anga atopinzwa mumadhiri mahombe anga kutanga kutoita ndosuka muona iye hana kumbosungwa. Vamwe vacho vachingorimo mukati nanhasi akubudike vari kutongogara imomo vachingonzi bheu chinchi vachingoudzwa nyaya. Ndo situation iri ipapa zvinhu zviri kuitwa muZimbabwe omana zvakaoma ende mukufiririra vanhu veZimbabwe kuti tichade Zimbabwe yedu izonaka yoda zomuka kuseni taenda kunovhota taenda kunodididi. Izvo game yakatorongwa kudhara ikatopera chazosara kuzonzwanzi ipapa vanenge vakatorwa kana budget kana 1 billion kuti vaitoita zvinhu zvovaite zvese. Ende nyaya imwe iri kunyatsoshamisa ndekuti if this woman kana akabhadharwa this 500,000 kuchizwa 500,000 what more Ramaphosa uyo aizobuda achitomhanyirira achitenderera nyika dzese achicelebrate the first one to congratulate kutobuda achitorwa mafoto nemafoto mufananidzo kukokana kubhodha ngatitenderere tichimboona mabhodha edu tichitaurirana tichiita zvatiri kuita. What more iye kana uyo wekuTanzania akapuwa this huge amount of money. Ndo nyaya dzimwe dziri kutendera dziri kunetsa ende ndiri kuzodzika panapa ndiri kuona vanhu venhikirikini vari kubudisa comment section vari kuti the way opposition people and now African president and diplomats are easily bribed means the world is coming short principled men and women. Exactly, everywhere zvema bribe zvakazara, it's everywhere iko zvinezvi. Honestly speaking, kana kuti mubudirire kwacho what more vanhu vacho vari kuti vada kuzouya kuti vaite inonzi chiya yaitaurwa napresident wekugina make noise make noise iyoyo ndiye anachazouya achizomeka noise for you. Kana mapresident vemuAfrican vemuSADC vacho vachikwanisa kuzobribwa. What more my opposition members there?
Wati mo opposition yacho iyoyo kuti that's why muzoona kuti zvongonzi yatongobatwa yakepchwa yese akusina munhu anokwanisa kumira nevumwe wake achitaura kuti aiwa tisi takahwina why matibiridzira apasina chakwanisa kumira achitaura kuti tauya tisi takahwina nauyu vakungomusiya vangoti aiwa ndezvakeyo ngaatobva iye ari chinchichi like izvo zvavari kuita vakatanga kungobuda vakuti ari kuvhura mavhesi ari kuti ididi wati mo ivava mari ye vanenge vakapiwa vobva vaingonyarara zvavo kwanza kana ningiri maricall wana ningiri madididi vubva nyarara zvo the next thing muri kuona vakubuda vachihagana nemunhu wacho urunzi akaricall. Pane nyaya yepapapa ende pane nyaya hombe chaizvo. Umwe ari kubuda ari kuti did she attend the inauguration? I wondered why Chivayo would go there. Africa is struggling due to this corrupt morphos. Hana kuinauguration hana kuya but angato congratulate kudhara, you know, it's a deal manje as if zvoita kunge as if iye angabatikana ari kunyika kwake, you know, zvinoitika pazvinhu zvafanira kuti munhu ndiye anenge aronga something anonyebedzera kunge ari kure. Ndandisi point zvafanira munhu ndiye akurongera kana kuti let's say for example munhu akurongera matsotsi iye paanoita dhiroro anotobuda oenda outside zvonzi akazosara akatikwa chakachakachakati saka hambofaketwa suspect because anenge atori kure nekudhara, you know, strategy there kunzi ninga akazonzwa yakanzwa iye ndiye antozobuda changati sorry ndiani chii chakaitika very sorry atokononge tiri maopponents zvedu but this sorry ndo strategy yandakaona imwe rinenge rinongoshandiswa. Mwari kuti if Sulu got this amount of money, how much Cyril got pakubvunzwa Ramaphosa manje Ramaphosa imandi yamunenge makafundzira ndakaiwana, you know, ndo zvimwe zvacho zvatikutaura. Mwari kuti why is this information come out before SADC summit, right? Chinoitika ndechekudai so vanhu vanoda kuziva kuti why zvinhu zvakuitika before SADC summit. Zvimwe zvinhu zvacho zvikatanga kuda kutaurika, you know, kana chinhu chakungoputika chinoputika ka1 ende sedha kazhinji panonzi chinhu chakuputika panogona kunge pane rimwe comrade rekuti rinenge risina kupuwa mari yaro yakakwana pazvinhu pavanenge vachingoita, saka anogona kuti zibeta ndichifumuri zvinobuda risema gossips just like this and the next thing munhu muchabva madaro try kuda kudefend muchiti why zvakubuda mumadezi eSADC zvine zvakubuda because vanhu zvinenge zvafumuka mazuva iwayo kuti chii chakanyatsoitika kubva kumashure and the solution yezvinhu zvemaelection eZimbabwe yaitarisirwa solution kuti ichabva nekuSADC ndo vachasumuka chita kuti aiwa ayi ushamari kana uchingowaluza uibva ipapo waisirawo vamwewo inda wakachiko iyo aiwa maitira waita zvina and SADC yacho haina kana chayakauya yakaita. So that's why nyaya idzodzo dzakubuda pamazuva eSADC pakuti even maleaders eSADC vacho ndo pavanenge vakaisa maziso kuZimbabwe, everyone ari akatarisa kuZimbabwe because zvikabuda before hakuna anenge achizvisa musoro anenge achikuti vanhu vaya vari kunetsana. It's pamwe season yaShabangu yaifamba cyclone Shabangu ichikukura ma-MP ichibvisa nemakansela ichizoisa ana mafume vaya kuti anga akadyiwa kudhara kukaiswa mameya vaida vakanzwa nekubviswa kusvika vadzosera wavaida. Saka that inenge ichingori wave yenguva yeizvozvo, hapana pekuti panganhingirinwa yakanyanya sei, inenge ichiri nguva yekuitwa zvinhu izvozvo. That's why uri kuona kuti iko zvinhu izvi vanhu vakubudisa zvinhu izvi panguva yeSADC kuti mapresident acho vakapuwa nevasina. And what I know and what I believe is this anenge apashaya anenge akaramba mari but inyaya kuti makawadi chena havazokwanisa kubudawo vachisumuka board vachitaura kuti inini vakandiedza mari ndakairamba, havazokwanisa kusumuka vachitaura izvozvo. Unozongoona kwanzi mari nyaya dzemari vari kuvanhingina anenge akanyarara so but pakaitawo kana 2-3 mapresident kuti inini kwangu yakauya mari ndakairamba zvakubatsira. Umwe wari kuti other countries can provide support but the action is to be started by us Zimbabweans. Alright, support inobuda kune mamwe ma-African countries so far vanhu veZimbabwe hope vakaluza ka guys, you know, ndo nyaya dzacho dzinenge dziripo. Hope vanhu veZimbabwe vakaluza, other countries anoachikubatsira here. I don't think so but what I understand is kana muchinge matotanga kutoti tazoboy kana chavanokwanisa kutoya chete kungotry kunokubatanidzai kunyararidzai kuti muchiita peace and then pakunobatanidzwa vanhu kuti vaite peace meme muchadhimanda zvamunoda mogariswa pasi mowirirana monzwanana. That's it. Not kuti vanouya votry kuda haiwa hapana zvimwe zvavanokwanisa kuita. Mwari kuti and how much Cyril Ramaphosa who even came to inauguration bribed with useless yeah now ndakuona pari kupisa. Mwari kuti she's a disgrace for sure. Mwari kuti she is evil
imagine vanhu vanomuka usiku vachiti todanovhota zvinhu zvichionane munyika yekwedu toda kuti umwe munhu ari kurara nenzara, umwe ari kuningira life yakaoma iri tough, umwe munhu pfangunzi matine mari nze mari because ukatoona munhu achikwanisa kutotora mari yekuwhat more yemunyika make anenge atoona kuti iyi ingori mari yeko yangouya reka handina chemunyika mangu chandabata izvezvi kungotambira mari ndotoisa mhomwe ndo zviri kuitika. Mwari kuti good for her, be faithful to the bag, never fumble it. Yeah, pakashata. Mwari kuti history have a tendency of repeating itself. Umana pakashata. Mwari kuti she is the opposite of Magufuli, and I once saw a motorcade for sure. Magufuli was a peaceful man. Magufuli angaribo unoza munhu waya kutoti aitosumuka. Do you still remember kuti pakatwa lockdown nenyika dzese Magufuli ndiye akasumuka kati inini kwangu hakuna lockdown ndiri kuzoita ende handisi kuzoita, akaramba kuteerera zvaitaurwa nemamwe mapresident kana kuti kuteedzera kana kuti kuhotspotwa because akanyatsomira as a man. And I still remember, is it Prophet Makandiwa from Zimbabwe ndo vakasumuka vakati mapresident akadai so hararama upenyu hwakareba kwatoona adai so iso ndiye munhu wese nyika yake inongoitwa refugee camp nevanhu vakawanda because vanenge vanzi lockdown mabusinesses kwese anenge avhara iye akazoti kwake kuramba kuchienda sei kuoperate zvakanzi asi mapresident akadai so hararame, and that was a prophecy. Boom, zvakazoitika nepamwe asi chiprofita changa chatobvawo nepazimbabwe sometimes ateerereka zvinotaurwa nemaprofits aya because tinenge tiri disappointed already nezvimwe zvinhu zvakaitika kuti ndo vanhu vakatotisiya takadai. Mwari kuti we hope that SADC will investigate this. We must assume this might have happened with other leaders including forcibly Mbalula Fikile. Mbalula ma small boys vanenge vatobudwa vakutongoningira ma big boys hakuna pokumvunzi kungangopiwa maminister akafane muno mudautwa something ungada muno pa minister of chinchi anenge ari mwana mudiki pampowa wakuru wacho. Mwari kuti everyone is a prize, $500,000 she as a president was cheap. Alright, arikunzi mari yacho ishoma iyo saka mwari kuti just like how Ruto of Kenya was paid $1 million during the ZITF recently, Wicknell is the one that delivered the money as well. Parikunzi saka chivayo ndiye mwakaendesa mari umwe ari kubuditsawo nyaya, but this is comment section. Parikunzi Ruto pakauya kuno ndobva atambiswa million ndiye the same Ruto kuti akazosvikawo kwake haana kuzombogara mwedzi ndobva chatochaya youth ikoko ikati mauda kugadzira chibiu chekuita sei hatisi kuzvida kunoko, and ndiye Ruto akanogunjunurwa akadzikamiswa. Mwari kuti we hope that SADC will investigate this. We must assume this might have happened with other leaders. Alright, stop what you're doing. Alright, mwari kutry kumisa this nigga, wave rechokwadi kana chinga ratobuda ari misike, and they can't be smoke without fire. Isusu hatisi kuti this is true, but tiri kutaura zvinhu zvikutaurika. That's why tichiuya nemasources kuti this is the source, ndo pazviri kubuda, and they can't be smoke without fire. Chutsi ngachingofamba sezvachira chimisike mhepo, ndo zvazvitori kunenge kune kwakabvira, ndo nyaya iri papo. Muri Zimbabwe ndangoti ndingoya panapa ndingoti ga tichionesana zvinhu zviri kuitika. So kana uchingotanga kusvika panapa first time yako panonzi pa Kulian TV, like this video kuitira kuti vanhu veZANU PF vaboyikane.